Chitsauko 3. Nzvimbo yezororo. Hana yatambaoga yakatangisa zvinokurova. Akanga akatarisana nomwena weninga. Yakanga yataurwa nababa vake. Iri ndiro raiva zuva rake rokutangisa kuona musuo weninga. Asi chinhu chose chine musi wacho. Namu ndimashonyongore. Tambaoga akashaya chokuita. Haana kuziva kuti angapinde here kana kuti kwete mumwena wakadaro. Mwena uyu waingoonekwa zvishomanana kumusuo kwawo. Mberi kwacho kuchiva nerima raityisa. Kana ivo vakuru vakuru vaipinda imomo hana dzichirova. Ko zvino kumwanakomana mumwe chete zvake asina ani waanotaurira kuti ndisvitse icho kana kuti handene apapapa kana kuti ndivhenekerewo apa ndione kana kuti batana papa titakure tose. Mwanakomana akapunyaira chose. Akazvibvunza mibvunzo mizhinji kwazvo. Ko, ivo baba vandipire basa rakoma kudai. Vanga vadii kungonditaurira kuti kana ndavaona ndogozivisa vanhu kumusha kuti vauye kuzondibatsira kuita izvi. Zvingadai zviri nani. Akabva ambofunga zvekuti achirega zvakadaro amhanyire kundotaurira vanhu kumusha kuti vauye kuzomubatsira. Asi zvakanga zvisiri pamurao kuti andoudza musha wose. Nokuti pamurao kufa kwamambo hakufaniri kuzivikanwa pakare ipapo na vanhu vose vasiri vemba yeumambo kana makurukota. Veruzhinji vaitozozviziva kana mhere ichinge yaridzwa. Kwatopera mazuva. Pfungwa dzatambaoga dzakatangisa kupishana zvakare. Regai ndiende kunoudza baba munini vazinwa manga negurukota vapfumo jena. Vanga uye vakasvikaita basa rose iri. Handingarigoni ndega ini. Nepfungwa idzi tambaoga akadzokera paakanga asiya baba vake. Akasvikapo akambuva fudugura achivatarisa zvakare. Akagarapo achifunga zvavakanga vamuudza. Akazviona zviri zvikukutu kuti asaterere zvavanga vataura kwaari muhopedziye. Achivatarisa kudaro akaona sokunge vaizomusvora kwazvo. Kutya kwakada kumushingisa kuti aende kumusha. Akasimuka ndokufamba nhano mbiri zvishoma nezvishoma somunhu anga asingazivi kwaari kuenda kana chaari kuda. Akatizve dzimwe nhano mbiri kusoti yechitatu akabva acheuka ndokutarisa shure. Kwete, baba vake vakanga vasingadi kuonekwa vakaita saizvozve. Hazvaibvira kuti vaonekwe vakafa kudaro kuita kunge semhuka yesango. Panofa madzimambo matenga anotinira makoma achidavirawo. Zvishoma nezvishoma akadzokerazve. Zvakamutambudza kwazvo kuvasimudza asi akazogona sapakutanga. Hoyo avasimudza zvekare. Pangosara padiki diki asi achiri kungofemereka. Zvazoita. Asvika navo pamusuo weninga ndokuvazendamisa pabweriya ramavara matsvuku. Chimbotura mafemu. Tambaoga mwanangu waneta. Mushure mekuzorora kwekanguva, simba rake rakadzoka akaona kuti handaimbopinda asina kutanga kuona kuti mukati meninga makanga makadii. Pane inonguva hana yake yakanga yatsiga chaizvo. Chero baba vanditaurira kuti ndiva ise imomo, vanoziva kuti hapana chakaipa chingaitike kwandiri. Akataura ega semunhu anopenga. Nepfungwa idzi tambaoga akapinda muninga zvishoma nezvishoma. Kunyangwe zvazvo
kutya kwakanga kusati kwanyatsopera kose. Dai pakava nechinhu chakamuvhundutsa panguva iyoyo, chokwadi angadai akatiza. Tese tinonyatsoziva kuti kana munhu achinga ari panzvimbo inotyisa, chokwadi kana kudonha kweshisha kunoita kuti utize. Hakuna chakambopfaka nyika. Chaingonzwika chete kufemereka kwake nekurova kwehana yake. Akafamba akabata madziro eninga. Nzira yaidzika yacho yakanga yakavakwa nezvinhanu zvipfupi zvakaita sezvamanera. Apo akanga ajaira nerima raivemo, maziso ake akatanga kuona zvakanaka. Kana munhu achinga ari pabasa rakaoma, anoda kuti akurumidze kuripedza. Nokudaro, tamba woga akafambisa, ndokusvika panzvimbo yakati chechetere. Akatevedza ninga iyi, asi haana kuda kutarisa zvizhinji, nekuti akatya kuti angazoona zvimwe zvaizomuvhundutsa achibva atiza. Mushure mekufamba uku, akaona imwe ninga diki, yaienda kurudyi kwake. Pfungwa dzake dzakaimba, kurudyi kuruboshwe, kurudyi kuruboshwe, kurudyi kuruboshwe, kurudyi kuruboshwe, akabva aenda kurudyi. Ninga yokurudyi haina kusvika kure kure bodo. Payakagumira pakanga pakaita semba, pakanga pakaita denderedzwa pauriri pakarongwa matombo akanga akagadzirwa sezvigaro. Zvigaro zvacho zvakanga zvakagadzirwa namatombo mashanu. Dombo rekutanga rakanga riri refu kukunda mamwe ose. Iri raiva dombo rokuzendamira uye richinge rakazendamiswa namadziro eninga. Rechipiri raiva rekuruboshwe kwerokutanga. Rechitatu riri kurudyi. Rechina ndiro raiva chigaro, richinge rakabatwa namamwe maduku aiva pasi paro. Rechishanu raiva pasi chaipu kunge raiva rokuti tsoka dzitsike nokuzororera. Pane zvino maziso atamba oga akanga nyatsojairana nerima raiva muninga iyi. Paakaona zvigaro izvi zvakaita rundaza zvichitevedzana madziro emagumo eninga yokurudyi iyi, akambodududza akabatwa nekutya. Akasiya padiki diki pokuridza mhere asi akazvidzikamisa. Akayeukazve pfungwa iya yokuti baba vake avaimbomutungamirira mungozi. Saka akaenda mberi zvishoma nezvishoma. Hameno zvinhu zvishanu zvaakaona zvaiva muzvigaro zvokurudyi. Haana kuda kuzvitarisisa nekuti akatya kubatwa nebuka. Akatsinzinya ndokuramba achienda mberi kuchigaro chaakaona sechisina munhu kana chinhu. Akanga akagwadama achiitira kuti kana achinga asvika, maoko ake anobva asvikobata pachigaro ichi, nokuti aifamba akaisa maoko mberi. Paakabata chigaro ichi, akabva adzora maoko ake nokukurumidza kuita sokunge atsva. Haana kunge atsva, asi kuti kwaingove kutya chete. Muviri wake wose wakabvunda ndokutanga kubuda dikita. Akatya nokuzarura maziso kwese, asi kuzoti pava paya akatanga kuazarura zvishoma nezvishoma. Paakanga azarura zvizere, haana kuona chinhu, nokuti kana munhu achinge ambotsinzinya murima, paanozosvinura maziso ake anenge aine chirima. Akazonyatsoona pava pashure zvishoma nezvishoma. Akatanga kuona chigaro ichi. Chakanga chisina chinhu. Kuruboshwe kwaiva nezvimwe zvakanga zvisina chinhu mukati mazvo. Kuzvigaro zvokurudyi haana kuda kuzvitarisa nokuti kwakange kuine zvokoo nezvinhu zvazvo. Tamba oga akasimuka zvakare ndokutendeuka nokuruboshwe. Akafamba nokukurumidza achibuda muninga, bvudzi rake rose rakanga rasimuka kuti nyando.
richingoti nyau nyau. So kunge mufudzi macho maifamba tupuka tusingaverengeke. Chinhu chakanga achida chete musi weweninga wakanga achiona wakachena. Akambogumburwa ndokupunzikira pasi asi akanga asisina hanya nazvo. Paakasvika pamusuo haana kuzombomira kwete. Zvino akanga anyatsoziva zvaaifanira kuita. Basa rezvigaro zviya akariziva. Ko, akanga achimirirei? Akaedza zvakare kusimudza baba vake. Pane zvino akanga aneta chose nokudaro akatadza. Akaita zvekutozvuva achiva kakatira kumusana kwake. Havo vodzika neninga zvishoma nezvishoma. Chinorwadza ndochisingadi moyo baba imi. Havo vasvika paninga yorudyi. Pane zvino kutya kuye kwese kwakanga kwanyatsopera chose. Hapana anoziva kuti izvi zvakaitika sei. Tamba woga akaona sokunge asisiri ega. Akabvaona sokunge ana vamwe parutivi pake. Wongu akanga ana baba vake kumusana. Ko aigotya sei mumba maizove zororo ra baba vake narini. Zvimwe naiyewo rimwe gore nhasi mangwana kana kuswera mangwana aizouyawo kuzogara navo muzororo iri risingaperi. Ndiana ngazive. Haana kuzombotsinzinyazve. Mumwoyo make aiziva zvaiva muzvigaro zvokurudyi asi haana kuita hanya nazvo. Akasvika pachigaro chaakambosvika pekutanga ndokuchidzikisa mutoro wake zvinyoronyoro. Akaisa maoko ake mumapendekete ababa vake ndokunyatsovasimudza zvakanaka. Akavagadzika pachigaro chiya. Mushure mekunge aona kuti vagara zvakanyatsonaka, akapfugama nebvi rimwe ndokuisa maoko ake ose maviri pachigaro ichi. Baba vake vari pakati. Basa riye raitwa hongu. Ko, chasara chii? Akaziva kuti panguva dzakadai pane mashoko anotaurwa. Muupenyu hwake hose haana kumbenge amboteurirawo kuvadzimu. Iro raiva basa rababa vake navakuru vakuru vekurudzi rwake. Asi pamusi uyu haana kushaya chokutaura kwete. Kune mamwe mazwi akangouyawo zvawo mupfungwa dzake. Bundura pauro rake rakanga radzoka zvakare. Tamba woga akadetemba mazwi aya nezwi raishoshoma. Veshava mukauru, ndauya nemunhu wenyu. Ndiri mwana wenyu. Ndiri mwana mudiki. Handizivi zvandaifanira kuitwa. Kana pachinge paine zvandasiya, ndimi muchapedzisa. Baba basa ramakandipa madeko ndaita. Ndine urombo nokuti ndakanga ndisinemi. Zvose zvakaitwa ndisipo. Ndine chokwadi chokuti munhu wachona akaita izvi akakunyangirai. Zvimwe makanga makati mombosorora ndokudzoka mokotsira. Mbavha iyi yakatora upenyu hwenyu yakabaya nerwesere. Zvakaitwa noruoko rwembwende yaikutyai makasvinura. Ndiro basa rimwe chete randisarira. Mbwende yakaita izvi ndichaityisidzira. Kana kutya kwayo ndiko kuchaibudisa pachena. Ndichaiwana ndigoitonga ndega. Kwete nokumusana sezvamakaitwa imi asi nemberi kwayo. Takatarisana. Ndichazviita ini tamba woga mwana wenyu. Saka zororai zvakanaka. Muchatsividzwa chete. Mune chipiko changu. Handizorori kusvika chazadziswa. Tamba woga akasimuka ndokubuda muninga. Ava panze akatora dombo ndokuzarira musuwe weninga zvakanaka chaizvo. Akabva ipapo ndokudzika nechikomo chemaringa achinanga kumusha. Uku ndiko kopera kwechitsauko 3. Ndatenda nekuteerera kwenyu.